muri Zimbabwe muri rudaniso nasira rimwe zuva kusangana kwatiri kuita zvakare mune chimwe chirongwa tinemi pamwoyo nguva dzese uye munongozoti pasina imimi ava tizi vanhu kozi ndimi munoti munenge patituma Drewmas media ndeye munotitsvagira vanhu Drewmas media munotitsvagira vanhu ndimi zvekare munotipa nyaya saka nhasi tiri pasowe ramadzibaba ganda apo pane mwana anga ane 4 months just imagine 4 months asiri kudya mwana sadza apa kuti mwana munhu kuti anzi ari munhu angafanira anga achidya achinwa mvura but zvese zvipanga pasina asi nhasi azoya pasowe ramadzibaba maganda mwana arapwa akufamba akanga asingafambi akagokonya saka rege tikupe zvizere muzvionere mega kuti madzibaba vanobatsira zvinhu zvakaita sei uye kana muchinge mazoda kuva munongotibate seDrewmas ngoti Drewmas media tipe namba dzamadzibaba tokupai namba dzavo asi nguva dzose muri Zimbabwe tinokurudzira ramba musubscribe kuDrewmas media. Drewmas media are taking you to another level. Ganda pamusha pangu pacheguta apa papurazi pamusengese ndi pamusha pangu pape ipapa ndine mwana uyu yakauya panapa uyu baba wacho watanga kuyenda pana bada urwere womwana uyu kuti kune urwere uri kwati chokwadi urwere uri ko mwana muri kuona kuya pape ari kuya panapa usho ndabana wadzo wachinde kunotora chi urwere wacho uri kumba muena upano ndowire kaita mwana yekupi kunoko baba wacho na vachuya ni mwana wao maoko emwana usho anga kapfumbata kudai makumbo emwana uyu wandiranga rakagonya iri rekusaiduko anga asikakwanise kana kutotaura kana kutomuka chakanosumudza maoko mwana yeye pakaya pape achiuya namba wadzo chimbwene ni mwana yokaranda awedzerwe ropa vanozowedzerwa ropa ndizvo vakazontaura vangoti tapiwa mapirisi vaita sei avapiwa vakadzoka rimwe gumbo rastroke makumbo ese abvaita sei astroke vaiti mwana ane 6 months aita sei achirwara paakadzoka nofunga Saturday yakapera vanhu vari pamakazviona ndichibatsire chi mwana ndaramabatsira makumbo abvaita sei abvaita straight vanhu takamira musi wewoyo tabva tabatsira chi maoko anga akadai so ndipo panenge ndakabatsira maoko bacho vakaona zvakabuda mukati memaoko memwana manga mune nyama yanga irimo maoko mechi maoko memwana iye usho nyama yaratidza kuti nyama yakaita sei yakaora yainowa ndipo kapikinuka maoko emwana upe iye amuri kuona usho mwana uyu atanga tatambatsira kudaro nofunga akazoya semangwana acho nakumba vakavhura maoko ake nemakumba abva semangwana acho kumba vanhu vabva vatida kuati anoti chataura here pamwe vanhu vemunharaunda vanga vakazara kumba kupi ikoko mwana wechokwadi abva abatsirwa abva aita sei abva ataura mwana yeye havana kutanga kuuya naye kwandiri vaneko vakatofamba vachienda naye kuvanhu vakasiyana siyana vachiti urwere hwemwana wangu iwoyo handifunge makaugona ndofunga vari pababa womwana yeye vanogona kusumuka chipopora Rufaro kamori. Unonzi Jona Kapimbi. Chifu Usambo. Uyu mwana wamukuona apa mwana wangu. Akatanga kurwara muna June kusva pari nhasi. 4 months dzese anga ari nani aigona kutaura. 2 months ndopakatanga stroke.
maoko kupfumbata negumbo 1 murodza kutaura atozoita semwana kudai tikafamba naye tikaenda bhodha ira kunonzi kune ng'anga iri kwenzi gonaroyi tikasvika ikoko zvikaramba tikasvika pana rumwa tikatendera maprofita tikazoenda kuharare kwasekuru tasva tikakusvika ikoko kwasekuru tasva asi kwasekuru tasva handisi kuti hana kuzvigona bayo asi tikapesana pamazuva vangati mwedzi wangu mutete handichagoni kushandira muzvigoni pari zvino unozodzoka kana mwedzi wakora tiri papo handina kuzokunda kuzodzoka kwasekuru tasva so munhu aihwariwa handina kumira panamba ndichifamba tobva ndazorwa namwama yakabvawo kunoku vakati mwana wamina ivo hanzvadzi madii kumboenda kwasekuru gata papingu anoshandira ndikati oraiti hanzvadzi nazvinzwa ndobva ndauya imusesande ndiwana madzibaba ganda kuri kumanheru ndikapfugama kandi baba ndikuona padambudziko riripo remwana ndikati hungu chinzi mwana huyena imusesaradi ndikati pakanaka sua saradi ndikabva ndauya nemwana nomadzimai tasvika papaiswa mwana gumbo rere ranga rakastroka maoko akapfumbata zvese madzoba akatishanda kwamazuva angu anakuita 3 wakati chenda nemwana ukaranda aenda kuwedzwa ropa kana wedzwa ropa muzodzoka papi panapa saka tasvika ukaranda mwana zvataisira mweya ndozvandaitaisira zvanga ndapiwa nemweya hazvizvo zvakaitika taita kuti mwana apiwe drip kuti awedzewe ropa ndikabvunza manesi kati kenge mwana kanzi ada kuwedzwa ropa ana ropa chinzi aiwa ropa atoti right mapirisi atamupa yanda sei yanoita auraiswa tikagara kochi ku6 days nemwana saka 6 days ipapo hapana chikachinja ndopakabva vastoka fimwe gumbo racho vakumbese vabatana right chinzi no takuita sema kuchibuda pano kata zvakanaka chinzi ibadai mari tatano mari ngakwaisa kubadwa mari shomanani imwe yacho nhasano chikwete kupikoko vandadzoka papi pano pana paganda ndikasvika shoma ndo zvine mwana pana chinzi mwana ndazviona ndosandika kuti endai kupi kuhospital munoti zvakamira sei saka mwana hana kuwedzwa ropa ngati hana chinzi kosei ndikati ndozvavakataura chinzi aiwa hapana chakaipa mwana ndasei anopora ndikati mwedzi baba mwana anopora here chinzi anopora semunhu ndanga anoenda nekufamba ndanga ndisiri kugutsira kuti mwana anga anoenda sei anepora asi ndaingotedza kuti kwese kwandaibva ndaingosvika tsangu dzimwe ng'onzi panapa here zvinopora panapa here zvinopera saka ndaigara mazuva maprofita kwandaine pano mazuva ndaigara 5 days 6 days ndichingodaro kusvika ndasvika papi pano toshuwa ndazosvikawo panapa madzibaba vachindishandira mwana wangu aiwa ndikuona mwana wangu panguva yacho akabva atambanuka ndopanguva panga ndambobudawo chienda kusaidhi unozondaitsvaka zvemari fandazodzoka ndingodzoka isvika pastation totama vanhu vanhu pamusika pasinzi madzibaba mwana nyaya kutofamba ndikati mwana wangu chai chinzi ndikati munoshuwa chinzi mwana nyaya kutofamba angatofamba madzibaba munodhuma handikanzwa kufara ndikati oright zvisinei chegai ndisvike ndikasvika pa wari kumasowe chinzi wari kupi wari kumba kwavo shuwa ndikabva ndadzika kenda kupi kumba kwanga wari ndichitosvika totora mwana wangu aiwa mwana shoma wake akatambanuka makumbo aita sei akutofamba saka changa chasara ipapo kutaura zvisinei ramangwana acho azogara pamusi wechipiri ndopakazoshanda mwana chinzi aiwa madzibaba akandishedza kuti baba manozoita mwana ndikati hungu ndazviona chinzi ndikakutaura kuti kudii pai kuti mwana anopora chete asi makaenda ukaranda makazodai ngati aiwa imi kana ndii makandituma kuti ndienda ndaigona sei kuramba chinzi aiwa ndaida kuti muone kuti mwana ndaita sei ndogona kumurapa kudai kakupi ukaranda ngati aiwa ishe hapana chakaipa shuwa mwana angaita sei mwana anga apora changa sara panguva yacho kutaura kwake musi wechipiri ndopakazozi mwana abva ashandiwa ndobva atapana vanhu vangu aripo anga kutoungana vachiona kuti zvikamira sei shuwa mwana apane zvinhu akutaura so munhu akabvawo mukuhwara asi anetsa kududzwa izistereki asi zvakurozi zvinhu zvikachinja kutaura akutaura kutomushedza anobva adaira donate ita baba mwanangu donate mukuzvinzwa aita kuti baba ndini baba wacho Okay, so ndingadawo kuziva kuti urwere uyu wakaita donate wakatanga kure kana kuti akazvarwa akadaro. Donate urwere wakazotanga kura anozvarwa akadaro. Zvakatanga nemakore mangani? Zvakatanga 13 years, zvakatanga gore rino muna June. So kuporeswa kunde kwe wiki rakungopera iri. Ndizvozvo. Ndinonzi Matirasa Kapimbi. Ndinogara kuChomtukutu. Mambo wangu ndimambo Rusamba. Ndikauya shuwa panapa no pamusana pokuhwara pomwana ngarongwara ifa chihwara. Madzidze chihwara. Mwedzi muiri apfunya makumbo nomaoko. Tikazosvika panapa tatsanangurirwa kuti endai kwaganda sanda toneta kufamba. Vataiuya panapa vatashandiwawo panapa patiti chimboendai kukaranda omboisiwa ropa. Vataenda kukaranda vata tirongokupai mapiritsiro panapa. Vaisiwa chi vatapiwa tumapiritsi. Saka nguva yanga takuti taisira kuti takuda kudzoka kunoko. Takuda kuti taisira takuda budiswa ndopakagonya chi
pakagonya futi rimwe gumbo. Patazodzoka panapa aganda pata ndinoita sei garai pachitsidzo ndinozvikwanisa. Anoita sei anofamba maoko anototambanuka. Patazoya panapa patasvika panapa patagara. Ndokugara kwatikaita kusvika pari zvino. Munoti chii nechitwa chikaitika kune mwana kuti after 4 months mwana ositanga kufamba mamamboedza zvese. Ndanzwa baba vachitaura kuti makambofamba kunana sekuru vakasiyana siyana asi hazvina kushanda asi zvino zvimazobatsirwa namadzibaba ganda. Chokwadi tikambofamba tafamba kusvika kwese kuHarare kwatasva nokwagona Muroi kwese nopakati visa tikafamba tikazouyawo panapa. Saka ndo patikazobatsirwawo pano. Kudzomera kwamuona kwari kuita uko ironda riri pasi pegumbo rake apa. So gumbo rakatora nguva refu so kuti pasina ronda angada kutofamba. Saka ndikuti ayo madzibaba ganda aiwa basa wakabata ndichitendawo nana mai pano madzibaba vai pano nokuti basa iri madzibaba ganda asingashandi wega. Washanda noutungamiri wamukuona uri papi uri pano kusvika kuti mwana angate sei afambe kudai. Saka izvi pari zvino nhasi ndatotendeuka zuva nhasi ndinobatwa pamusoro panapa pamadzibaba panapa nokuti mwana anga apora. Saka zvinhu zvinondifadza izvozvo. Isu tobatsira matambudziko akasiyana siyana. Kana vanhu vanorasika njere vanouya vaita sei vachibatsirwa. Tobatsira kana vanonetswa nemweya yakasiyana siyana. Ndofunga pane vamwe vakatomubatsirwa aripo panapa nditi aripo nodziparoshe madzimai vakaripo vanorasika njere chetu tobatsira kuti papi tinobatsira pano ndavasumuke zvavo vamwe vacho ndakana mati vasumuka watakabatsirawo amai chiparawo chesumukai vanhu vanorasika njere patobatsira tabatsira vanhu vati wandei ava amai tagara navo kumwedzi wese vachirasika njere vasumukawo asi zvinezvi vanga vachiri musikana. Tavabatsira papi vanhu vatomboti vamwe vatigona dambudziko ripi irori tagara navo vari musikana kusvika vazororwa amai vamuri kuona vapi ivo vayava. Kana vanhu vanetseka musha tinobatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana ekunetseka nemweya yakaipa tobatsira matambudziko api tobatsira matambudziko iwayo. Ndikubate ipapo kana muchiti matambudziko emumusha akaita seapi? Alright, matambudziko atokwanisa kubatsira vanhu vemumamisha. Matambudziko kana kune zvinhu ndizvo zvakaita sevanhu vakaromba vai zvemadzinza handitika neugadzirisa zvimwe zvinhu zve zvakakaniswa mumadzinza toita sei togadzira zvichifamba mune zvakanaka. Chatisakwanise kubatsira nhau yengozi ndiyesikaita sei ndiyesikabatsire kubatsira kwedu chichaita sengozi tinenge takutonda ichinondiripo kupi kuvaridzi vayona. Ko vakabirwa vanenge vabirwa zvinhu zvavo munokwanisa kuzvidzosa here? Ya vanenge vakabirwa zvinodzoka zvenguva yakareba sei kozi vamwe vane zvinhu zvemakore zvabiwa asi hasisati zvadzoka? Zvinhu zvinokwanisa kubiwa kana zvemwedzi zvinodzoka. Munhu akane kukurumidza abirwa chinhu chake chinoita sei chinodzoka. Ufunga ndine vamwe vari munyika vanokwanisa kupopora kuti isusu tine cheche rekamboita sei chatakabirwa. Kana varipo wevanhu ivavo tokwanisa kuvatumira futi kupi kunoko. Ko vamwe vanenge vachida kuita go back to sender munokwanisa here kuiita? Go back to sender ndofunga muno muZimbabwe. Ini ndinakatiwa papurasi rinonzi repakaseke pamhira apa nakanzi pachesa apa mumaprofita kana mwangazi dziri munomu ndakanzi muchimutsa munhu ushu awauraya ari mumba umo vanhu vese vachiona chionekwa nenyika yese pari parufu. Ndakati ko inini munhu ndamuuraya here ndamutema nedemo here panga pane mwana anga aripo aionekwa panze akarire usiku vachimuka kusena imuna vere sei akarira panze. Ndakabva naita mamhiko dzangu ndichipisa machira anga ari pape aripo paye nati munhu akaita zvinhu izvi achaita sei achaona zvachaitika. Chokwadi mbuya Kaseke namazudhesa ndakati vakabva sei vabva vashaya. Ndakaenda papurasi paruya pane banga rakataurapo panyajenje nabvisa zvinhu zvainetsa futi musha zvanga zvakarombo ndakabvuma nyaya dzavo nati vaudzota nababa maso dakubata pamitumira vana mhepo imi mese muri kupera kufa. Chokwadi madherepa aruya akapera kufa apa asina mupenyu aripo go back to sender ndikokubasa. Pane vamwe vanotibata vachiti zvoni vanenge vakaseparata like varume nevakadzi saka munodzosere vadiwa vanenge vaseparata? Aiwa iva vanhu vatoita sei
tinodzosa vanodzokerana. Zvekare vamwe vanotibata vachiti pane zvikwambo vanenge vachitwa like spiritual husbands and wives, munokwanisa here kuvabatsira? Ndi vanhu ndikwanisa kubatsira zvokunyanya ivavo. Zvimwe zvamunobatsira zvamusina kubvunza apa zvemunyama zvokudzorawo zvinhu zvemunyama izvi vatambudzika nezvinhu zvemunyama nevanoda pfuma sevanhu vanoda kupfuma vanoshandawo mabasa avo vane mabhizinesi avari kuita zvinhu zvavo zviri kutambanuka nekuda kwemweya yakaipa neyachiita sei ichivavhiringira. Aiwa tinobatsira ndofunga mota yamuri kuona iri apai neimwe yachona iri apai nedzimwe dzevapanapa havapo asisingana mari nawo dzatoudza munhu tinotenga mota zuva rakati achiitenga. So ipfuma iri genuine kaunti kurombesa ini right. Ayo ndotoenda nawo kumakomo ndotoenda namatira kuna Mwari zvinhu zvozona zvinhu zvakutoita sei zvakutoitika. ko vane migodhi yavo vanenge vachida kuti vaite goridhe. Vanhu vane migodhi yavo inoita yegoridhe izvozvo zvatobatsira futi. Ndofunga muri kuziva pamugodhi unonzi walavhu vanhu vese vari apa ava ravhu aitouya panapa aitambudzika wakazobuda madore kemigodhi yese mukaradzi auya panapa ndakamubatsira newamatamba nadzo mukaradzi akasvika pakutondivhurira shopu ravhu ndiyasina chichibuzondipa chino zvemagamba futi tinobatsira kutanga kubatisa mweya wemagamba kuti wane aforeni rose parutotise padarwin apa. Kana muchiti magamba mune muchirevei? Right, pane vanhu vakaenda kuhondo vasina kudzoka vakaparira musango vasiri kuzikanwa mapota ari kupi saka mweya wachona wewe mufu wetu wasobarisa kuna hama dzavo. Pemwana uyu pane zvanga zvatisiwe nevabereki vachona pamusoro pemwana uyu kuti wazopinginuka maoko ake aya muri kuona aya aigara akapfumbata zvibakera kudai sekutari kwavaita chokwadi kuti mwana uyu wazopinginuka ndoisaita handizvigone. Mwana uyu aigara achichema asikabude musodzi ndizvo zvamukoka nditi right. Mwana uyu paakazopinginuka mumaoko make makabuda imwe nyama ndakamuti donate ndofunga aripo kai ndimubvunze donate nyama yaungaona yemukati memaoko ako iye waigara kuti anga asingadyi kana sadza kana ipapa pasadza atakadya mari mwesoro ane 6 months asikadyi sadza ndizvo baba mwana here ndizvo baba mwana uyai pamutaure mega mwana uyu ane 6 months asikadye chii asingadye sadza achinwe chii saka baba womwana uyu napana kaudza mwana uyu pasvika pana ati mwana uyu ane mashava aripo echi eusiku vari pamwana uyu zvakanaka kutaurira nditi baba wachona aizviramba kuti mwana uyu chi hapana shave riripo napanati waida kuti muite sei da kuti muone panakati baba womwana imida kuti muite sei muone vazotavachitaura chikwati mwana uyu maoko ake ari pachari kudya usiku asida sei asikwanisa kana kutorara hope anga asikatorara hope nofunga hope akwanisa kurara kwe2 days ndizvo zvanditi right. Maoko ake mamune nyama yanga iri mukati memaoko make yanga yaona nga yakakuyiwa so nofunga anokwanisa kutaura iye ega zvinoita mwana upi iye amuri kuona uyu patakamubatsirawo naiwo donate nyama iwewe yawaidya yanga iri mumaoko mako yanaka kutorera iye yanga iri nyama yani yatete vanonzani onekai muno muzere onekai ari kopi ndiani nyama iyo wakaipiwa naniwo nenyama yani futi yangaona iyo yatete vanonzani chenamu right. Iwo nyama iyo waidya masikati kandi waidya usiku waidya usiku right. Koyo kuti utadze kutaura chii changa chaiitika nani vauvhara ne ndofunga murungu wamunzwa mwana zvaita sei zvaari kutaura saka ndiye mwana wachona uyo arapo wakampa mvura aita ungada kufa so achigwina kana mvura ichanga asade kuiona 6 months. Saka pa 6 months kana anga asingade yange isingori mvura yekunwa chete kana kuti vhine kugeza pamuviri akugeza aigeza yanga asingade ndeyekumwa zvisinei kuti mvura itapiwa nomuprofita kana kuti yabva kupi chakwanisa kuita panguva yacho tamutengera mazuva ndeyagona kumwa taitatarikapiwa mvura yemunamato taizesa mumazuva kuti avane kuita sei vane kumwa mvura avane kushandisa munamato
Okay, baba ndanzwa mwana achitaura kuti muromo anga akavharwa nagogo kuti asataure. Gogo achiri vapenyu here? Vapenyu. So makambovabvunza here nezvenyaya iyoyi kubva pabatsirwa mwana? Gogo haana kubva nabvunza pabatsirwa mwana gogo asati adzoka edu kumba, asi pakutanga kwaita kurwara kwaita mwana gogo tikambofamba nawo kamwe chete. Patikazofamba iwo wangu asisipo, asi vedzinza vese vakuziva kurwara kwemwana kusanganisana gogo wacho. Ava ndigogo amai vana? Ndigogo akazvara ini, akazvara baba vemwana anoari nditutawo. Ndiamai venyu? Amai vangu. Alright. So pamakanzwa kuti ndo zviri kuita amai venyu imi makazvitora sei? Ani zvakambonditi gumbureho ndazokanzerwa navamwe vakandozi mukanzera kuti zvinowanika mungodai fana nhasi haichina godo nawo sire. Ndangoti Mwari ngave nawo. Ndinonzi saichanakira ndobva kuchesa namukaradzi kumafamuzu. Dai munhu aimborasika njere, aimboita zvekupenga penga zvekuti nharaunda yese inondiziva. Yaakutofara nerugare kuti murume anonzi Ganda uyu akatinunura kubenzi raitambudza iri. Waiti wakandudza nyaya yekunamata ndaikutukira mai vako chitutsi chaicho, asi ndakanunurwa nomurume uyu. Ndibva ndanzi right nokupenga kwawaita chimira unyasora ndakatumwa ndakukupa pfuma panguva diki diki nda kuti uite mota. Ndikati kuti mota ndoiwana kupi inini ndisina kana sendi. Zvikanzi handei takakwira makoma akona 3. Zvikanzi iri rechitatu ndoro kupedzisira nonzi zvipfuko rekunyakasikana. Tingobva ikoko mota iyi ndakaitenga ne3 days. Pashopu paizara zvinotyisa. Ndayamboita zvekutenga chuma chaiuya. Ndine mukomana ainzi Nodza Chiparawishi anobva kwakandeyawo. But takati hatisina kuudza vanhu takunotenga mota, tisangoenda chinyaraire. Asi munhu akatibvunza ndomwe amai wakaserima vakati hamusini matauro nemweya nhasi kunzi munoenda kutenga mota. Tikati hatizi izvo, asi vataitaudza chete nemadzibaba bvataya nepfuma yeye tikati takuieresa bvataenda bvatatenga mota. Tikazotengamo mudziyo wechipiri uyo wamuri kuona uyu. Saka murume uyu vada pfuma teerai zvaanoda, asi munamato yake haidi kushandiswa nemunhu ane chigumbu. Tanga wareurura woshandisa munamato yako zvinokufambira. Tofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti mangonzwa nhoroondo kubva kune vabereki vemwana kuti dambudziko iri rakatanga mwana atokura. Imagine mwana ambokura zvakanaka ozosvika pa13 years mwana oremadzwa zvichikonzereswa futi nevemumhuri. Aiwa tinongotenda kuti baba vakazvigamuchira mushure mekunge vaudzwa the root cause kuti vakazvigamuchira, asi tinongoti zvinhu zvakangomogamuchira, asi baba wakakwanisa kuzvigamuchira through counseling. Ende ndo zvinhu zvatinokurudzira mhuri yeZimbabwe, hatikurudzire mhiri ishonga. Ngatingorambei takabatana. Tofunga mazvinzwira madzibaba vanobatsira zvakawanda wanda. Mochibata kuti muri kuda zvipi kuti madzibaba vakubatsire, kozi vati huyai vanokubatsirai. Tofunga mangozvionera mwana akufamba changosara nekuti ane ronda chete paseri pegumbo, asi zvimwe zvese zvatobho, mwana akutaura, mwana akudya, zvese zvato right. Uye vakasungwa nemweya yeyeye muri kwatinobva kwakasiyana, zvatinoberekeswa zvakasiyana. Vangoti huyai tinokubatsirai zvese, asi nguva dzose mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. At Drewmas Media are taking you to another level. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye.
Goodbye my friends. Wakamboonana ticha